Vidare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi. Please ndisvitsireiwo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Chekutanga ndechekuti inini ndikuda kureurura kuti ndiri muroyi, asi uroyi uhu ndakaita hwekutosiyirwa naambuya vangu, amai vaamai vangu vasati vashayika gogo, ndo pavakasiya vandipa uroyi uhu. Ivo gogo ndinofungidzira kuti vainge vava kutoziva kuti mazuva avo ekufa ainge aswedera, ndokusaka vakazosarudza kuti vange vachizondisiyira uroyi ihwohwo. Ivo gogo pavakafa havana kana kumbogara varwara, asi chakangoitika ndechekuti vakabva vadana vamwe amai guru vanova vari ivo firstborn mumhuri yekwanamama. Amai guru ava vainge vachishanda vari kuSouth Africa, then gogo vakabva vangovadana vachiti pane zvimwe zvavainge vachida kuvaudza. Ndokubva vazodana inini mushure mekunge amai guru vadzoka vachibva kuSouth Africa. Amai guru vakazoti vadzoka usiku hwacho ihwohwo hwazoshayika gogo, tainge tichitotandara mune zvakanaka-naka. Then ivo gogo vakabva vazokumbira inini kuti ndinge ndichienda navo kubedroom kwavo. Ndakati ndaenda navo kubedroom kwavo, ndokubva vati, mwana wemwana wangu, ndiri kukumbirawo kuti unge uchibata ruoko rwangu. Asi ndakazoti ndichibata ruoko rwavo, ndo pandakabva ndazonzwa kuti ruoko rwagogo rwainge rwakaita ice ruchitonhora, but ivo vainge vachiri kufema. Vakangoramba vakangonditarisa kudaro. Ini at that time ndainge ndisati ndatomboziva kuti ndo mafiro acho anoita munhu kana ava kunofa. Mushure mekunge ndanzwa kuti ruoko rwagogo rwainge ruchitonhora, ndakabva ndatora rimwe jira ndikati, gogo fukai nekuda kwekuti munenge muri kunzwa chando imimi. Vakabva vati, kana mwana wemwana wangu, uku ndiko kwava kutova kuparadzana kwedu, asi unofanira kuti unge uchizosara uchiita izvo zvandakakudzidzisa. Zvimwe zvacho ndichange ndichizouya ndichikurakidza kuhope kwako. Then ivo vakabva vati, enda unodana amai guru vako nekuti pane zvimwe zvinhu zvandiri kuda kuvaudza. So ndakazoti ndichienda kudining kuya kwainge kuina amai guru, ndokubva ndati kuna amai guru, mama, gogo vari kukudanai kubedroom kwavo. Ivo amai guru vakabva vasimuka paya patainge takagara tichiona mamovies, ndokubva vazoenda kubedroom kwagogo. Then ndakabva ndazongonzwa ivo amai guru vava kuridza mmere, saka ndakabva ndatevera, ndokubva ndaona kuti ivo gogo vainge vatoshayika. Saka mukoma, zvakaitika kuti ivo gogo vange vachizondipa uroyi. Kubva ndichikura, ivo gogo vangu vaiva munhu wekuti vainge vachinyanyisa kundifarira kudarika vazukuru vamwe vavo vose. Mapirwo acho andakaitwa uroyi uhu ndakapiwa sekudai. Gogo vakauya kumba kwedu, ndokubva vanditora kumba kwedu kuti ndinge ndichienda kuholiday, asi gogo vainge vasina kuvakira kumusha, ivo gogo vainge vakavakirawo mutown. Pandakaenda kumba kwagogo kuholiday, tainge tingori 2, inini nagogo nemaloja avo. Usiku hwandasvika ihwohwo, gogo vakabva vatora mari imwe yavakandirakidza, vakabva vati mari iyi yainge yabva kumalojas kwavo. Saka ivo gogo zvavaiita ndezvekuti pamari yoga yoga iyo yavainge vaisa patable vachiti iyi yabva kuna Nhingi, iyi yabva kuna Nhingi, vaingotora mari 1, then mari iyoyo vaibva vaibaya netsono kumakona kwemari kuya, then mari idzodzo vakadzibaya kusvika dzose dzakwana patsono yavakanga vakabata. Mushure mekunge vaita izvozvo, vakabva vazotora tsono iya yainge iine mari, ndokubva vazoiisa mune kamwe kadrowa. Then mangwana acho makuseni, ivo gogo vakabva vati, enda unotenga counterbook, but not homberiya. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotenga counterbook rainge rakaita diki zvishoma. Mushure mekunge ndadzoka necounterbook, then usiku hwacho ivo gogo tisati tarara, tava kutoda kutonorara, gogo vakabva vazoburitsa
imwe uniform yavo yekuchechi, nekuti ivo gogo vainge vachipinda chechi inonzi Name Hidden, ndiyo chechi yacho yavainge vachipinda iyoyo. Zvadaro uniform iyi yainge yakazara tumwe tumapini. Pane tumwe tumapini tuya tunoshandiswa nevanhu vanoita zvekusona paya pavanenge vachisona hembe, pavanenge vakabatanidza hembe netumapini itwoto, nditwo twainge twakazara muhomwe dzeuniform iyo yakaburitswa nagogo yavainge vachipfeka nguva dzavainge vachiri vapenyu vachienda kuchechi vakaipfeka. Vakati vaburitsa pini tuya vakabva vazotora counterbook riya randainge ndabva mukunotenga. Vakati vatora counterbook riya tainge takagara pamubhedha panguva yacho iyoyo, ndokubva vati, mwana wemwana wangu, chinyora zvose zvandichange ndichizokuudza mubhuku rako iroro. Then ndakabva ndazotora pen. Saka zvataita ndezvekuti vaiti vakandiudza kuti nyora zita like rekuti Maria Ncube, then vaibva vazotora kapini kaya then vaibva vazotora 1 kapini, then vobva vazobayirira pazita iroro. Vaiti kana vapedza kubayirira, then vobva vati chidhrowa kanenge kakaita kunge kaaro so, but kaaro aka vaikati unofanira kuti unge uchikadhrowa kakatarisa pasi. Then ivo gogo vaibva vazoti kumberi kwekaaro ikako kandinenge ndanyora, vobva vazoti chinyora kuti iwewe uchafa uchiita zvekusemwa, uchafa uri imbwa chaiyo isina kana chainacho. Then vobva vati nyora zvekare rimwe zita. Vobva vataura zvose zvavanenge vachida pamusoro pezita iroro, asi hakuna kana zita ravakaisa blessing, ose ainge ari macases ega ega. Taiti kana tazadza page iro ratinenge tichinyora nemazita, then gogo vaibva vazobvisa mapin, tobva tazoenda zvekare kune rimwe page, tobva tadzokorora kunyora zvekare mamwe mazita akasiyana nemazita awo atinenge tanyora paprevious page. Pane mamwe mapage taikwanisa kungonyora mazita maviri tobva tatoenda to the next page. Mukoma nashi takatanga kunyora bhuku iri, asi inini ndega ndakazosvika pakunzwa kuti maoko angu zvino ainge ava kurwadza. Saka ivo gogo zvavainge vachingotaura panguva yacho yandainge ndiri kuholiday ikoko, vainge vachingoti kana dzava kuma4 zviya zuva rava kunorereka, vobva vati ko idzi ndonguvaka dzinotanga kufamba, isu zvikara zvine simba, vasina simba ndo vanomirira kunyura kwaro zuva. Saka ivo vaiti kana vachitaura mashoko ose awa avainge vachitaura, vaita as if kuma4 ikoko ndo kwavaifarira kutanga kuita mamwe mabasa epamba, as in kutsvaira pachivanze nekungoita tumwe tumabasa. So nguva idzodzo mukoma ndo nguva dzaiwanzokuita gogo vangu busy. Saka pandainge ndiri kuholiday ndo mashoko iwawo avainge vachingogara vachingondiudza kuti hanzi zvikara zvine simba ndo zvinotanga kufamba kuma4, asi kune vamwewo vasina simba ndo vanozomirira kunyura kwaro zuva. Saka mukoma mazita ose awa atainge tichinyora mubhuku iroro, handizivi kuti ivo gogo mazita iwawo vainge vachimawana kupi, but zvavaiita ndezvekuti vaiti paya pavanenge vakanganwa zita ravanenge vachida kuti ndinge ndichirinyora next, zvavaiita ndezvekuti vaibva vavhara maziso avo kwechinguva mbichana vachiita sekunge vari kuzama kumemoraiza zita iroro, then vobva vatofunga zita riya nesenemo, vobva vati chinyora. Mukomanashi holiday yose yakapera. Pamba pagogo ipapo pachiuya vanhu vakasiyana siyana. Vanhu vose ivavo vaiti kana vakauya, vazhinji vacho vaiwanzokuuya huri usiku, then vaiti kana vauya vaibva vazopinda mubedroom magogo, zvisinei kuti vanhu ava vanenge vauya vanenge vari varume kana kuti vanhukadzi. Asi chandakaona ndechekuti vamwe vacho nemotikari dzacho dzavainge vachiuya nadzo, vamwe vainge vari vapfumi, vamwe ndo vaingouya zvavo vachifamba netsoka vari varombo. Vanhu vose ava vaiti kana vauya paya pavanenge vapinda mubedroom magogo, then gogo vaibva vazobvarura pane rimwe page
iro rinenge richirakidza kuti ndipo panenge paine mazita anenge auya kuzotorwa nemunhu iyeye anenge auya. Vamwe vacho mushure mekunge vozotaura nagogo paya pakuzonobvarurwa kwepeji, ndaibva ndazoona kuti madamirwo acho avanenge vachiitwa nagogo as in ivo gogo vachishandisa surname yemunhu iyeye, ndaibva ndaona kuti mazita anenge akanyorwa papeji iroro dzinenge dzitori hama dzemunhu iyeye. Holiday yakazosara kupera, asi mukoma inini ndainge ndatogirajuweta semuroyi. Saka zvakazoitika ndezvekuti kwaRusape kwakabva kwazoitika rufu. Inini nemurume wangu tainge tichifanira kuenda ikoko. Izvi zvinhu zvakazoitika mushure mekunge gogo vangu vatova nemakore akati wandei vashayika. Saka kumhuri kwemurume wangu kwaRusape uko kwakabva kwazonzi kwainge kwaitika rufu. Saka murume wangu aifanira kuti ange achitoenda. Iyewo mukoma semunhuwo wekutiwo pane zvimwewo zvandakamupa izvo zvinokonzeresa kuti pose paanenge ari iniwo ndinofanira kuti ndinge ndichiva pasaidi naye. Ipapo zvangu ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichienda ikoko, but iye akabva ati taifanira kuti tinge tichienda tose sezvo yainge iri emergency. Saka iye akangoita zviya zvekungoti mangwana makuseni tiri kutomuka tichitoenda. Apa mukoma zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichitadza kusiya ndabikira zvinhu zvangu zveusiku izvo zvandakasirwa nagogo kuti zvinge zvichizowana chekudya kana inini ndisipo. Ndakangosiya ndazviudza kuti pari zvino vana vangu, sezvo inini ndabatikana nerwendo urwo rwandibata, urwo rwakonzeresa kuti nditadze kukubikirai kuti muzosara muchiwana chekudya, zvamava kuita ndezvekuti munozosara muchipinda pamba panhingi nepamba panhingi, ndo pamuchazosara muchikwata. Ndo pandinokutendedzai kuti munge muchizosara muchikwata chikafu cheipapo. Then mukoma takabva tazobuda paya ndokubva tazoenda kumabhazi. Inini nemurume wangu takati tava mubhazi muya, wanikwe chimwe chidhoma chainge chatevera. Icho ndichinochibvunza kuti ko uri kutsvakei? Dzokera kumba kune vamwe, hauoni kuti kwandiri kuenda kure here? Chidzokera kune vamwe. Chidhoma changu chiya icho chakabva chati chainge chashungurudzwa nezvimwe zvidhoma. Ndikabva ndati alright, chipinda muhandbag, ugare muhandbag imomo. Ende kana wapinda muhandbag imomo, ndikuda kuti unge uchigara wakati zii urimo imomo, usabuda kana kutaura kana kuita sei. Saka chakabva chazopinda muhandbag mangu muya, ndokubva chazotanga kuita musikanzwa. Inini ndainge ndichingonzwa chichingoshanyarika chirimo muhandbag imomo. Handina kana kumbogara ndafungidzira kuti kushanyarika kwose kwachainge chichiita chiri muhandbag chainge chitori mubishi rekuzvishandura kuita mari. Iniwo pakuzonobhadhara bhazi ndakabva ndazongopinza ruoko rwangu muhandbag ndokubva ndangoburitsa mari yandainge ndichiziva kuti ndo mari yainge irimo muhandbag imomo. Izvo ndainge ndichitoburitsa chidhoma changu chiya chainge chazvishandura kuita mari. Mukoma ndakangoti ndichingotambidza kondakta mari iya, iyewo achinondipa receipt achitoenderera mberi nekunyorera vamwe mareceipt. Mukoma nguva dzakaita sekunge dzainge dzamiswa neumwe munhu wandisina kana kukwanisa kuona, because ndakabva ndatoona kuti mubhazi imomo kunyange zvaro bhazi rainge richifamba makabva mazopinda mamwe mazigomana maviri ainge akasimba. Magomana awa akapinda mubhazi zvainge zviri zvikwambo zvemuridzi webhazi riya. Naye muridzi iyeye webhazi akabva azongokaruka anyuka mubhazi imomo richifamba kudaro, asi iye ainge akamira ari kumashure kwezvigomana zvake izvozvo. Then iye akabva ati kwandiri, kasika izvezvi kutora mari yako iyo yawashandisa kuti unge uchibhadhara tiketi rako mubhazi mangu, kasika izvezvi ndisati ndakurova. Mukoma ndakabva ndatarisa mazigomana aya ndikabva ndatya, ende ndainge ndashayiswa mukana wekuti ndinge ndichidana vamwe vangu kuti vange vachiuya kuzondinunura. Ndo pandakabva ndazoti kuna kondakta, mukwasha, sori zvenyu, ndakupai mari yakabvaruka, sori zvenyu, ndaita mistake, uyai mutore iyi yakanaka. Saka
Saka mukoma ndakati ndataura mashoko awa, munoziva munhu wose ainge ari mubhazi imomo akabva ashamisika kuti ko wai munhu uyu aita uhonesty hwakadaro. Kondakta uya akazoti apedza kunyorera vamwe vanhu matiketi ndokubva azosvika apo pandainge ndakagara nemurume wangu. Then iye akabva azoti, zvino mari yenyu ndichaiziva here, sezvo mari yenyu ndatoibatanidza nedzimwe mari dzandatora mune vamwe vanhu, but inini mukoma mari yangu ndainge ndichiiziva. Takabva tazotsvaka mari yangu iya ndikabva ndaiwana, ndikabva ndazoidzosera zvangu muhandbag. Ndakati ndichingonodzosera mari iyoyo muhandbag ndokubva ndatonzwa kuti chidhoma changu chiya zvino chainge chava kupfakanyika chichizvishandura zvekare kubva kumari chichizviita chidhoma. Munoziva mukoma, ndakanyatsokuchimirira kusvika chashanduka kuita chidhoma. Ndakachitswinya zvekuti umwe mwana ainge ari paopposite seat ratainge takagara akabva achinzwa chichichema. Mwana iyeye mukoma akachema zviya zvekuridza mhere achiita kunge ari kuda kubatwa nebuka, zvekuti vanhu vose vakashaya kuziva kuti ko mwana uyu ainge aitwa sei, zvekuti vanhu vakatombofungidzira kuti mwana pane chimwe chinhu chainge chamuruma. Vanhu vakaita nguva vachingotarisa pazasi pemasits vachiti zvimwe kuda mwana uyu pane chainge chamuruma, asi chisina kuziva vanhu ndechekuti mwana uyu kuridza mhere kwaakaita inhau yekuti ainge akanzwa chidhoma icho chainge chiri muhandbag mangu chichichema. Saka iye akabva avhunduka machemero awo ainge anzwa achiitwa nechidhoma. Hei, zvakangooma hazvo veduwe, asi vanzvadzi vedu ava mushure mekunge vatumidzira meseji yavo ndakabva ndavati please ndinokumbirawo kuti munge muchidzoka zvekare muchitiudza dzimwe nyaya.